nanga ndichida kuti makorokoto nasi wachaja chandinoda kuvhunza mundinga wangu wachaja nounoda here kana kuti wafadza vanhu kuti wapinda muzvitsatsvende asi zvechokwandimbiwa wako unomuda here agona kuitira zvinhu vanhu kuti mangwana vazokuti uriro asi mumwoyo mako uchizvidya neshungu ita zvamunoda watekuta zvinoda vanhu chero ukataka kumufadza sei munhu afare ndozidziva sometimes unowafadza vanhu asi sangoyo sometimes unopedza nguva yako uchivavadza at the end of the day avambofara vanhu havafare unopedza nguva uchingovafadza vanhu at the end of the day vanhu havafare vana ungovafadza ndatendekuudze mwana baba kana ndakumanzeve ndiri wako aiwa nditeerera zvandakuudza sometimes unotomita chakanaka uchiti ndewe kwako uramufadza asi zvezvo watopani afare munhu afare unoita kumufadza afare munhu afare mukoma akufara munhu afare chero wakapata sei makanana kukudza futi kuti wakandigumbura saufadza munhu nenhema chinodiwa utaure chokwadi chasingade auchide akona kutopritenda kuti unomufarira unomuda uriwa wawapinda naye muchitatsvende unomuda here kana wapinda naye muzvitatsvende unomuda here akona kupritenda munhu afare kana ukazama kumufadza sei mune munhu afare ngoma munhu afare bvunzai nini ndakambozviita ndakambozama kufadza vakawanda at the end of the day vanofara zvinondibaya mumwoyo waiwai mambo wangu waiwai ishe wangu zvichitiwandira kwandiri munhu afare ambofara mugoma munhu afare ambofara zvati tisvanazvo